pamusoro yechangamiro. Nyaya yekutaurwa iyi ndingangoti ndiri kupokana nayo pakundoda kuvatorera munhu nezvikonzero zvinokwana kuita zvitatu zvina. Chekutanga sei ndiri kupokana nazvo, pakaitika nhau iyi ndinoti yakaitika mugore rekuma 2010 to 11 baba vangu inini vari vapenyu. Maitira zvakaita ndeyekuti vakuru avo ambuya vangu inini panguva iyoyo vangu vati kurei, vangu vari kuma 60-70 years amene ikoko vakaenda kwavari hatizivi kuti vakaenda nanguvai vakasvita nguvai, but zvinhu zvavo hazvina dare rakanga rinenge rine umbowo hwekuti alright pavakanga vachiwirirana akanga aripo ndiJohn naPeter. Toziva kuti sezvarakaita ini pazotanga nyaya iyi ndakadedza sabhuku kunova kuti ndaiziva kuti ndokunofamba nemutemo kuti ndobva unofana sabhuku. Ndakasongotora sabhuku ndikatora vabereki vavo tikaonesana zvatakaonesana ndifunga ndogwara rechi inofamba nenyaya kuti ivo ndozvakanga vachifanira vakaitawo futi kuti vaitorawo futi chii vanhu vaizowo mawitness, masekretari, vabereki, baba vangu, inini wacho semwana ndondanga ndiripo, asi hazvina kuita saizvozvo. Zvaitika saizvozvo baba vangu vari vapenyu vakanopunza, ndikati vada kutanga kuvaka vakasvikozviramba vakapunza foundation yavakuru ava. Kana vachizviramba vanoti kunyepa kupunzwa kwakaitwa foundation vakanzi muuye kumba kwangu mundione. Baba vangu vachireva kuti muuye kuti titaurana kuti sei uda kuvaka munda mangu, asi ivo havana kuita sei saizvozvo. Inini kwandiri it's a sign yekuti baba vangu vakanga vatozviita sei vatozviramba. That's point number 1. Then chechipiri, age yaiva naambuya vangu ndogona kutora inini amai vavo vari papapa muri kuvaona age. Handiti handigone inini kuti ndosoti gogo nditengeserei mombe uye asingaziviwo kana mutemo unoti kudii, ndozvakaita vakuru ava. Ini handingazoti gogo nditengeserei mombe, nyange chiziva kuti mombe ndedzavo, asi vane vana because havasisina the custodian vamunhu mukuru, vana vanovachengeta, vanotenga majekiseni, vanoita sei zvinhu zvakati saizvo. Zoti vaifanira kuti gogo tiri kudawo munda wenyu, todedza mwana wavo, todedza vazukuru vanova vouya wobvumirana nazvo. Imwe point handiri kupokana nenhau iyo kuti sei vasina kudaro. Chechitatu, pana sekretari aifamba nasabhuku vanova vari panapa. Sekretari ndamubvunza, naye sekretari pakatengeswa munda makanga muripo here, umbowo hwacho uri kuti kudii zvakafamba sei? Sekretari anoti aiwa ina handina kudedza, kwandiri ndinobva ndaona sekuti inyaya isina kujeka. Nhasi tine dare ramambo rine makurukota anodedzwoka wohwitinisa kuti aiwa ndiri kutenga munda ndiri kudai iwachizomunotora nevanhu vaviri vatatu uchienda kuchemberi, kwandiri ndiri kuona zvisina kujeka. Chechina, mutemo chaiwo wenyika unoti kudii, ivhu nderemadzishe nemasabhuku vane mvumo yekupa kuti gara apa ita chino nechino, hachina mvumo yekuti rinotengeswa kuti ndakanotenga munda. Anotenga munda sei? Mutemo hautenderi. Ndoimwe point handinayo panhau yake yarikutora murume. Pamusoro peizvozvo paita dambudziko. Isusu semhuri sevana, baba vangu vakabva vati nyaya yaitika 2010-11 vakabva vashaika, patasarawo sevanawo taona ndo zvazviripo. Inini ndikati aiwa no fakose sezvo imimi makanga maita zvamanga maita wedza ndezvechokwadi bhozi vangu vanzi vadzorerwa mari yavo, paasoti tinge tichidaro tiri vanhu vari kugarisana. Pane zvino minda taakuda haisiri yekunze kurima yekuita chino nechino, asi iminde yekuti akudawo pekugara. Ndakuti mufakose chigaraiwo nepapa mamaisawo foundation yenyu nefenzi yenyu, hazvina chakaipa. Tiri kuti tiri kuonesana, tiri kugarisana, vari tichifungidzira kuti zvinhu zvakanaka. Papera 10 from 2010, 11, 12 up to now. Recently tazonzwa munda wauda kutengesewa, wauda kuswa feni, ndokutorawo sabhuku ndokubvunza zviri kufamba sei. Aiwa mufakose ndakavati kana takazowiranawo sevana baba vazoshaika takuedzawo kuti iyananisanawo sezvo zvarambowo nemhuri, asi hatingaramba takangotsungirana kuti aiwa zvakati isusu taakuchiti mufakose penyu pamufanira muchigara nepapi ndepapi. Ndomatikira yakaita nyaya yacho. Tatanga nemi vamwe vanhu vakipinda nyaya yavamwe kuitira kuti asi zvisinei hamuri kukuzvinzwa zviri kutaurwa Steve, ndimi Steve inani zviri kutaurwa naPatrick kuti hatikuda kutorerai munda kana kuita sei. Imimi chii chakaitika pamunda nambuya vacho
pamunda uyu pekutanga zvakaitika ndezvekuti pakataurirana kuti vari kufanira kuti vari kumusoro kwaMugabe vagare kwaMugabe vakatarisa neminda yavo kuitira kudyirwa nemombe pekutanga. Ndokuchinzi aiwa vari kwashava hakusisina achaenda kunorimira rimwe divi nekuti ukazodyirwa nemombe ndo marongerwo azvanga zvakaitwa. Zvino pakutaurirana kuye kwangu kusina kunge kwapera. Zvino nekuti kwaive neimwe minda yakanga iriko kwaJonasi yakatsanangurwa kuti iri kuda kuzopuwa vanhu. Saka zvikanzi ivo uri kuda kuvaka fanovaka zvako mazvona sekugoverwa kwazvaiitwa. Saka ndava izvo zvakaitwa nevillage nevanhu pekutanga pavanzi inini ndinanzi panovaka mumunda imomo sezvo yakanga yakamuraniswa kuvanhu kuti uyu muchagovana uyu nauyu nauyu nauyu. Saka pechipiri ndobva pazonzi zvezve hazvichafamba. Vakauya vavake uyu zvaari kutaura ndobva vapusha mudhuri wangu ndichibva ndasiya. Kwazopera ndofunga gore kwapera gore mbuya vake ndo vakatondisvedza mukomana aida kuvaka urero ndauye titaurira. Ndibva ndaita izvozvo ndikaenda ndikanotaura navo tikawirirana zvatakawirirana vachitiwo aiwa madhururu angu ndo kucheresa kwandakaita madhururu ndo kwandakukuripisa. Saka wondibhadhara ndobva tawirirana saizvozvo. Ndakabhadhara mazuva acho ndakabhadhara 250 chokwadi kuma 2013 yawe mari ndiye yekuamerica 2013. Okay. Sa muruti hoimi mukubhadhara kwamakaita kwakuri kuripa matundu kuchera kwandaitisa nevanhu. Saka vangu vasarudzawo kuti minda yavo ichienda ngoti mochimbopuhwa imimi ndizvozvo muri mbukumani machivani bhuku rachivare harisi rakanetsa rechivare naMugabe ndiro nditsanangura kuratidza kuzotsanangura nyaya yavo ndikudzorere shure washe bhuku rokudzi rachivare naMugabe kunetsana nditika amazuva pavataura vachiti panga panzi ndo rainetsana Jonasi naChivare. Saka isusu tisiwe kwaChivare kusanganisira iwo neni handiti munokuona. Saka paminda yaidzi yainetswanwa iyi ndo yavanga vakuda kuti imimi endai kuhondo yenyu imimi yemhuri imimika tisitotora tikati aiwa hazviite kwamugoti tiendai kuhondo sei nemunhu anoenda kuhondo ngaazvienzere kuhondo zvefemiri zvake zvoramba zviri zvefemiri yake. Amazuva papanzi zvakabva zvazorambwa hamene kuti komiti yacho yaiita izvozvo ndiipe yaivati yaivanga ichivati endai saidzirai ava kuhondo imimi ndimosara kuno kusina hondo. Okay. Ava varitaurawo zvakanaka anogarei pasi varitaurawo zvakanaka ava vamuganhire muri kuti imimi makangopuhwa yekunzi yekuchera matundu imimi vaikupirai pakati ndopati vanyatsoziva kuti munyatsotudzwa kuti chamaipirwa chaicho kuti munhu azongoti ingodipai pasina zvatinoti zvekutengeserana matoti aiwo. Zvavakaita vakaniti nekuti wewo uri kuda kuvaka semwana watinoziva uri muno mumusha. Saka ndakukupa munda wacho wobhadhara wakunzwika ndakatenga wangoita kunzvenga uyu angatara zvokuti mutemwe wenyika unoti ibharika sei. Saka wautaya saka isu toenda kunyatsoti munhu taura chi zvakaitika wakadai wakanditi yekuchera madhunduru ndopatoita kukuvhunza kuti saka iwote ivo vaikupira pakai
wana nekuti kana ukangodzichera madhunduru unongodzoserwa kwamari yako yawakabhadharwa yekuchera madhunduru ndizvozvo ndo zvatinoziva wana nekuti iwo kuti ndakadini pazvisinei saka vakuti hoimi ndimakazomangara muchiti havada kunditorera panhimvikini kuti handikwanisi kuti ndinge ndichipikisana nawo zvakawanda nekuti munhu wandakatengeserana naye akafa. imi pamakatengeserana nanu hamunani patakatengeserana nawo vakatonditi nini ndiri kutanga ndaudza vana vangu vasikana vakauya vakanditi taudza vana vangu vasikana tawirirana kuti kutaura pamakazotengeserana akanga apo witness because munotonyorerana kapasi amweni makanyorerana aiwa hatina kunyora takanopupura kwasabhuku makanopupura kwasabhuku sabhuku akabhanyora akabhanyora mubhuku sabhuku aripe pane tsamba yangu yakanyorwa nasabhuku tambe kuti nanogona munyore yari ntone chivana ariko sabhuku aripo kaasiri yanga aripo kanguva ndizvozvo saka akunyorerai ndeupi aivapo kudaro ipo kare haasi sabhuku sabaitika nyaya iyoyo haasi sabhuku chivara amukuchinyore ndeupi uyo uyo atakamisa ndianyora ndiye akanyora tsamba yakanyorwa rini ko kana mamutenga yazisirisa kana tete kana ndipo rakati tati kana makamutenga yazisirisa bhuku toziva sei Ade- because mimi maifana kuenda kuna sabhuku zvamuri kutaura kuti akanyora mubhuku sabhuku aripo ndiaizofana kukunyorera tsamba mwana ndizvozvo iyo futi kana francis apa tsamba idanga iri 2013 ndiro bepa unofana kuratidza kuti yagara inoratidza kuti ndeyamanje aiwa iyi ndeyamanje manje itu tatitira kana atoya kunongoka kuti ava vari kuti hanzi dada akangoti techikokupaio henyu hafu imi motora hafu pakutaurirana ndakuma havana kumbotaura nenda ndisingarambi kuti tinzwanani asi kuti nekunzi hatizoda noisi ndikati noisi yachona inozotangira papi nekuti handisina kutaura navo ndosaka ndakauya kuno saka komakanzi tokudzoserai 250 yacho because mutemo chao hamati munoziva mutemo wependi kumaruzevha kuno kuti hatidi zveku hamati miminda yenyu munayo kudhara uyu makutozongotoro wechi3 pamakapuhwa iwoyo mamusina here pamaigara ndine kuvabereki chete kuvabereki ndokwamamunapo hamati muri vana imomo kuvabereki vacho navana here because vahona vana avana vakatorerwa minda yavo panavakufaitira pabheki havana yakawanda minda yacho takawandawo vaitire vana vakawanda saka ndakanga ndatsvagawo hamati vakaita vana wanda ndakwana ipapo saka vakutora kwevamwe handina kuti nditore saizvozvo asi kuti ndakatoridzawo kana uchida ndikati wo hwangu ndinoda alright amino mataura pana dambo ari kumashure taura ti pamuserera pamurume uyu pakutsanangura kwaari kuita noti ndirimurinawari pakutsanangura kwaari kuita iye pakunzi pazikanwe kuti vakange varipo zvii zvakaitika pakuveraini pakataurwa pakaitwa dare renyaya iyi yaari kutaura paritorine anga ari mupurisa wasabhuku ari munhu ndiye anogona kunyatsopatsanura futi kuti zvakafamba sei kuti ende twakazonobhadhira ndekupi zvomira mochinyatsobvisewo kuitiwo iye sabhuku wacho aakazenge aapo akanga asipo aripo iye zvaaripo anga ari mwana womusha achitonzwawo zviri kuitika kuti ndo zvakati
uye uyu akanga ari mupurisi wasabhuku akanga aripo zvokuti mafambisiro avakaita nyaya isitaida kuona ungotaura pako ndokuti ava varapa pavo vari kutaura isu techitedzera munhu akamangara zvaakaita sei zvokuzoti ningi tamubvunza kuti vakanga varipo pamakaitirana madhiri acho nendiani vakati pakanga pasina asi takazoenda kwasabhuku zvezvavataura asi pavakaitirana pamunoitirana madhiri takagara kudai akanga aripo ndiani ndo vataida kuziva pari zvisinei zvamati varipo tichavasumudza amene amaitaura itisi ndinodaira kuti uyu ngomana ainge ari kutaura mwana wake aiuya nemari saizvozvizvi ndobva auya zvikanzi ambuya ndati mwana baba ndinzi ndinobhadhara kwaambuya mazini mari yemunda ndotora mariya ndoenda nekwasabhuku kwachivari asi kuri ndizvozvi mwana sezvaakataura zvezvo zvaakataurana zvemunda ndizvozvo ndakuenda kunesa ndosumuka nemwana uya aive mwana ndofunga aive grade 6 mukomana achibva kwaharare achiuya oswondika ndini ndaitamira mari yacho ndoenda ndoswoonawo zveshuwa ini handingati chinhu changu ndega ndabva kwasabhuku ndodenza muroro wavo ndakadenza mapatire vanga vari kumba kwavo ndikati handei kuna mbuya ndinovapa mari yavo yemunda wavo zveshuwa vakauya vakapuwa mari yavo ambuya amapatire varipo amaipatire kwanyi maripo imaipuwa mari muri kurora uyu amangara mwana wenyu amangara ndimwana wangu aiwa amangari wa mwana wenyu saka ndima paiuya mari ndima yanga muripo ichiuya vakauya kawani weka kundoka ndakaona vane mari vapinda vega muvana vamwene vangu hamenoiwo kuti chii chakazovati vabva vati handiise mari ndiri ndega ndaitoone mwana wangu mukomana mudikuzona ndewandaigara naye ndobva vazotishedza ini ndakangosvikawo zviri kwadinongangogara ndobva vaisa mari yangu kunambu makatoudzwa here kuti munda uri kutengeswa ivo vakazotaura vega ivavo vatoenda asi kwese kumwoko havana kutaura sezvavataura ndo zvavakaita vatotengeseranawo saka taada tipedze nyaya hapana nyaya mupurisa aripe Wangu ndipo. imaibvumidza va kuti minda itengeswe Sisi atazungumza. Tungoti chete. Munozwa munhu kana ine dambudziko rake raanenge ainaro. Anenge akufunga kuti ndikadai zopa munhu unogona kuti solve. angane dambudziko rei Mati angane dambudziko rei asi ndikufunga zvangu kuti chembero kutengeswa kwaakaita pamakanga aine problem. mavhoti anga ane dambudziko makuti ndiri kutaura zvangu kuti munhu kana uda kutengesa chinhu pamwe munhu tati mimi ndimapurisa evillage amiri imaiva mapurisa maisiya vanhu vachitengesa sei munyatsoziva mutemo unotaura kuti minda haitengeswe ende mimi kana muripo sekomiti muripo pakuchengetedza nhaka dzevamwe vana pavakauya makamboshedzere vana vacho nekuti muone kuti ndo zviri kuitwa sekomiti makashedze vari makanga mapuhwo yenyu ipapo aiwa ine hapana chaakakaita aezva sei kuti hauna yavo kanyi imusina kumisa kuti vanhu vatengese munhu izvi zvinotoda manje sekretari aripo bhozi rianenge achinyara mameredzera inogona kunzi ndanosunga munhu uyanaye kunoko nditi ndanosunga munhu uyanaye kunoko asi sekretari anenge aripo ndianenge achinyora mameredzera kuti zvadai imi makabvuma ita witness yekutengeswa kweminda ndisati akukubvunza makamunzwa inonzi hanzi kudziya moto wembavha ndakaizwa makatoita moti munoziva kuti kana kutosungwa munotogona kutosungwa mese noti mimi muri kuwitnessa kuti munhu wako atengeswa
tikuzoitira mangwana kana mazodzokera pachigaro ichocho dzabvumidze kuti minda ita sei minda ngaichengeterwe isu techidi kuno kumaruzevha kunyange vana vakaenda kunze kwenyika vachengeterei kana vakaenda makaona mumwe munhu atengesa wosika mari karinganonaka wesi 200 shuwa kungazi munda watengeswa 200 ichangoriwa 2030 maona hapana munhu ungaite nguva yacho vanhu ndopavaitotengesa ma1000 zvichienda mberi saka toita kuti vanogona daro kuti wakatotora advantage yemunhu aita sei airwara but zvisinei avakuru ava vataura tatara kuchiipedza vataura kuti tiite hafu adini ndomari pavakavaka vosiya panefenzi avo pavangachitaanzanisa kuziviswa last week iyo aitika ndavapanaiswa fenzi pakatengeswa itaiva nemari akada kutozva kuti patengwe patiwa sei ndakaita kuna sabhuku ndikatora mai vavo ndikatora mainini vavo sabhuku vari mavo ndikati sabhuku mukwapona zvandanzwa zvanditika agreement yedu vanhu vandiri kumunzwisisawo semwana ari munhu ndiri kumuti pane fenzi yake nedzimba dzake ngaagumire ipapo but kumashure kwete sabhuku vanohwitisa ndakavaroya ndikavatora ndikaenda kumapavo asi akuti handizizive ndatozvamisika kununza kuna sabhuku vanongosumukotaura handiraende kuvatora kurespekta protocol pana sabhuku ndikaenda kuna sabhuku ndikatora mai vavo namainini vavo tikagara pasi katowirirana ava vanatogona kuya kuno kunoti semunhu anenge akatenga nguva yacho neka kuti ndautorerwa muda wese ini ndakatengeserwawo chi muda wese maona because kana patinenge muchitengeserana zvinhu zvinenge zvakaita sei zvakanaka pamwe makatoziziva kuti munda watengeswa ndopamambosiya kuti ipere saizvozvo vanhu vachindovese vakatengeserana hamudi havasi pamai acho mbuya wacho amenosapo mhuri yakwe tada tichipedza tii haisi nyaya yakanyanakura pakusere imam tinonga nhawi saka kutaurika zvinhu zvakaitika 2011 asi nguva izvozvo yaitonga ndibaba vangu ndasandapo indakakura last year musi wa26 September pausabhubhandika asi uyu mazingi akayafamba pangu achita pakagumira uyu mwana wangu hadi achita pakatauya napo ndo paanogumira kumwe kwesoko hakusi kwake ndona kuti iwe chiendere kumba kwanani kuti mai vake zviswa takasunga tese tikaenda kumba kuna mai yake kubva ataura nhau yake ndikati ini nichonachi ndichiwanana nekomiti yangu tukaisa nhau iyi sakawo mwana wanguwo paauya kunoku kuzomakana nhau yake haana kundiudza kuti baba ndakanonomangapa iwo mazingiwo samunhu akapiwa haana kundiudza zvinhu izvi ndikazoziva nezuro kumatangi minutes kuti ndo nhau iri mumusha iyi asi tatogara tiri pavillage assembly tikaisa nhau iyoyo asi uyo zvakati paakaisa fenzi ndo pamuganga kwese kukuva kwedu ndo masoko anondiri kuziva wai kuti baba vanguwo uyo mwana pakaenda kuna sabhuka itonga handi kuti aiwe saka zvinotaurwa ndokuti zvataurwa neava ndanga ndichitiwo inini sezvakukumbira kwakaita nekuti tanga tisina patakambotaurirana saka nekudzidziswa kwandiri kutoitwa izvezvi kuti aiwa zvaifanira kunge zvakadai tachitotiwo ndakanga ndafenzera nzvimbo diki ndichiitira kuti pamba hapasi kudarika saka ndaitokumbira kuti naiye wachona mutitendero kuti tochitaurirana kuti achindiwedzerawo mamwe mamita ochindiwedzerawo mamwe mamita kuti zviitewo zvakanaka totitaurirana ayakumbirana ikaipapo motomukumbira uzizi wakati mazitora ndokandakatosvikawo ndaitombodiwo pavachaidzwa shoko vachauya kwandiri toonekanawo zvakanaka sezvo ndakaendakuona sabhuku zvauri saizvozvi hazvisinei ndichadzokera noturira sabhuku
tionesanawo kuti kwese matojamba uko kana yatokunotakuda mamita zavari kuda mahenga ende yavanasokoti pane papoka handiri kufungidzira hangu kuti iko zvino hadzisiri nzvimbo dzekunzi mada vanhu vekurima dzava nzvimbo dzoku mada kuoda se pekugara bcause ndinoona kuti pasoti more than mhena kana 1000 square meters dzinotoda bcause patori nemusha utoripo nekitchen nechii kana kwanza kuti pane papoka panonge pachitokwana nokuti ndine mhuriwo yandinayo isu hatitono hatitono kana pekutogara vavandozivaona ivo ndomadhundu edu atinawo semhuri mairiwo vandozizivawo izvozvozvo kuti hamuna mama hatina vandozizivawo iyo but ndauda mhara tiite utsinye kuti havachibva ayo masara nehwani nehwani iro kana iroro hwani rato hamina amai amai rataura ndime upese pamusoro ichangamiri pamusoro imachemberi ina ndangotaura ndichiti zvataura sabhuku kuti mukomana uyu akauya achitora sabhuku ndobva vauya kumba vakasvikira pamba pangu ndobva mukomana ataura kuti amai ndindauya ndokutaura ndichiti mukomana uyu paakagumira fenzi yake ngaachiguma ari ipapo handisi kumutorera handisi kumuratidza kurima apa kana achida pekurima anouya tinotaurirana kuti apo arime kwete kuti ndinenge ndamupa zvachose asi kuti afane kudini kurima ndoba ndamutini mashoko autaura akanaka hana kuipa asi zvakanaka kuti zviri kubuda mukanwa mako zvichipinda munzeve dzangu ngazvibuda mukanwa mako zvipinda munzeve dzani dzamai vemukomana zvinoita here kuti ndivadaidzi vataurira vakati aiwa hazvina kuipa ndikavadaidza zvechokwadi vakauya pakarepo vakabva vatorwoshe vataurira angaita kwani kwandiri ndo kana ndangoti ndingoedza kuti hamuri kuchidzoka kuti taura zvataurwa anditi maka mataurirana kouyazomangara injasi aiwa kumangara kuti mazwi anotaurwa kuti hatizoda kuti tiite noise asi kuti tikaendawo patinoyananiswa chinzwanana sezvatiri kuita asi maita zeta aiwa ina aiwa kapamwe manotaurirana kapa dai mamoti aiwa ndazvinzwa sabhuku aripo uyo aripo monyorerana pai masiki hasina noise asi kapamutemo chaipo pamakatechaipo kutenga ibho haritengesera avatonzwisisa wakati tekuzorera mari yako 250 yacho unoguma nyika yako upwanye dzimba dzako uri mutemo augumire kuti nditengese ibho kawata pakaimba neimba yange iripo ndakatengeserwa imba pane michero yange iripo ndakatengeserwa michero ndo zvatinokuaa kana zviri zvokuti madhunduru aya madhunduru ibho ndere state zvino vakakuregera muto vakafa ende vakaregera mbuya vacho vatanga vafa maakutenga kukrima zvinezvi ava ndoinini vakatozvito ivava manje manje inini ndakatozonzwa ivo vachiti vakukrima iye zvinezvi kuti vakuda izvo ndikati zvino wandinotaura naye wacho ndiani wandakataura naye haasisipo saka ndakati hangu aivo kuti tipopokidzane kwete ino vedaro vanouyawo tibatsira unokwata vanhu kuti dayanonako kana imotayoka ivo asendeswe zorerwa ye 250 yenyacho wakutokuzora ye 250 munogumai kuti takawakawo kuti ndiraranise makawaka imba dzakaita kana macho muzichipundwa muharare takavagwaikuti musososo kaimarata nedzeridzo itaura naye muwirirana zvenyu kungoipedza tingasvike mangwana imimi pamakangodingirinai papoka mochimonosiya pakaita sematauriro azvaitwa zvakuchiningirimi mochimosiya pakadaro sezvaramba vatizoni ndine mhuri ndine chichi mochinogarisana mune zvakaita mune zvakanaka kana pazoita bunguzuzu nokushedzai futi teta kuzokuripisai
kana maita bongozozo nokuti tichida kuti vanhu munogarisana mune zvakaita ndimumatu hamani hama muri vairi kudai titori hamani zangano zvizvi izvozvi wakuti urima hako uchifana urima rima hako asi kuzoti nzvimbo ndeyako haisi yako apo unenge uchirima kuti gutsa vana vako varidzi vacho kana vakuda nzvimbo yavo vanonge vachitora iwe unongozvako wakagumira kuisa fenzi ndopaka izvozvo asi ndaitomukumbira kuti anemwedziro padii aiwa ukumbira kwatiri kuwedzeaunataura navaikokokuti asi vari kutaura kuti imi munongoramba muchirima zviri kwamurima ipapo asi kana vakupada ndepavo next time kana wazowana kumwe unofedza pakakura ndezvadzidza kuti wawana panhu ibva wasenza davatofenza ambuya vari mapenyu avaimbobuya fenzi makwa zvinowakaita sewakafenza padii vaibouya nditaitova makasimbiriza ambuya vari mapenyu makaziya kudhara ende muri kunzwa mudare munomu munhu anenge atengeserwa munda akona aguma munhu achivaka makaona munhu auyo achichinda akatengeserwa mudzingei asati ambovaka pamutemo hatiuiri kuti minda inotengeswa chinotengeswa dzimba dzawakavaka nemichero yawakadyara ipapo ndo zvinonzi ndezvo ndipamwe zvokuti wakachera dhunduru dhunduru ndezvendirestate rinomirira vana vacho saka tochitamba yapera yenyu mimi sezvo mawirirana zvenyu ipapo aiwa tinotenda